mukaswera sei muri yeZimbabwe? The time is 9:58. I know kuti pandinozo uploada kune kwadowa ma100 gatitogara tati maswera sei. How's your Monday going? Makava, I hope makava ne weekend yakanaka mukagona ukaenda kuchurch kunoshumira without prayer we are nothing. We are not safe to go without prayer. Tisati tapinda munyaya dzedu pane nyaya yatumirwa pane mukoma vanonzi okay, I'm not gonna say his name. Hansit, hi Tete, please post for me. I'm a boy, age 20. I'm looking for a job as a waiter or shop assistant. Life is not going well with me, Tete. I'm a breadwinner. Imagine he's a breadwinner age 20. Zvakaoma. Saka vati vari kutsvakawo basa. Alright, regaiti pinde munyaya dzedu. Tete, ndaifunga kuti ndiri kugona sisi vangu. Ndisingazivi kuti ndakatogonekwa kare. Sisi vangu vaombe vakaroorwa zvakanakisa. Takarerwa namama vari single parent. Baba vaidriva magonyeti nokudaro dzimba dzekuendesa mari dzainge dzakawanda. Mama vakambotanga vakashinga, asi ini nasisi vangu vaombe taivatakura, saka taiona kuti mama vari kuzama kuita put on a brave face, asi zvaivabata zvakashata. Taive tatokura, saka taiona zvaiitika. Beauty last born aigara namama kumaruzevha kwavaidzidzisa, saka pakaroorwa sisi vangu Kim, Bmkuru vangu vakabva vati tinogara tese sezvo ndainge ndapedza olefu yangu. Vaitira kuti mama vasaremerwa nemitoro yefees. Bmkuru vangu was okay financially zvekuti vaitovawo neimba yavo nemabusiness zvese zvakarongeka. Takagara zvakanaka nasisi paya. Bmkuru akati since ndakamirira ma-results zvaive zvakanaka kuti ndimbonobata-bata kushop kuitira panobuda ma-results ndinenge ndine kamari kangu. Plus vaisada munhu anogara ari idle. Vachiti stage yandaive ndiri yaive delicate, ndaitofanira kuwana zvekuita so that brain dzangu dzinogara dziri occupied. Saka kushopu kuti aigara muoffice mavo taingogara titu vamwe vaigara vari panze vakamirira kuloda kana kuoffloada zvinenge zvatengwa kana kuti zvinenge zvauya. Saka mukushanda pabasa hapana kana aifungira kuti ndizvo zvaiitika zvekuti vanga vakutodanana naBmkuru. Kumba chaiko yaive same story. Zvaiitika under her nose without suspecting anything. Sisi naBmkuru vakazozvara vana vavo vaviri vadova vanhu vakuru. Ini ndaiti ndikaita relationship yangu yaisagara, ndaingoona senge munhu wacho asina basa ndobva ndatomugosta. Ndakaramba ndichidanana naBmkuru kusvika vandirentera pekugara. Sisi vangu naBmkuru vakazoita mari chaiyo zvekuti even course yandainge ndatsvakirwa namama ndakaisira panzira. I was comfortable neupenyu hwandairarama. Zvemafoni ndaichinja senge ndiri kuchinja underwear. Sisi vangu naBmkuru vakazoita mari Tete kubva kuma-fleets of ma-trucks, mashop. Vakava mbinga dzemunharaunda. Vaitoverengwawo pane vanhu vane mari. Upenyu hwaifaya, asi ini chero ndaiona nanaBmkuru yaiva a well kept secret. Asi ini upenyu hwangu hwaive huri at a stand still. Hapana chaifamba kubva kurelationship kusvika kupi. Chero ndainge ndine 20 years ndinaBmkuru hapana chaindika. Ivo on the other hand vairamba upenyu hwavo uchipfachukira. Ini ndainge ndotovarira kusvitsa makore 40 with nothing to show for. Ndakazoitawo shungu dzekutsvaka kuti nemhaka yei upenyu hwangu hwanga hwakangomira panzvimbo imwe chete. Mukufamba umu ndichifunga kuti ndiri kutamba sisi vangu. Sisi vangu ndivo vainge vanditamba nyowani. Pese pandaifunga kuti havazvizivi vaizviziva havo, asi vainge vatori neagreement nemurume wavo Bmkuru vangu. Vainge vane mushonga wekundishandisa semukadzi. Ini ndichifunga kuti ndiri kupisa, ndini ndaitopiswa. Kuuya kwaita Bmkuru kwandiri ndini ndaitova gwayana rechibayiro. 20 years later Tete ndakaputirwa mujira. Ndakazosiya zvese behind ndikatendeuka. Ndava chisikwa chitsva. Ndiri kuzama kubatanidza mapise upenyu hwangu. Ndakatambisa nguva izvezvi ndiri tsikombi yakomba sederere. Dai Bmkuru vaida kunditora as a second wife ingadai vakadaro karesa, asi ndindaiva wehurombwa. Sisi vachienda kuma expensive vacations vachidriva mazipango emota, ini ndichinge champupuri chiri kungotenderera panzvimbo 1. Ndakadzidza hangu chidzidzo, ndaifunga kuti ndakapenga. Izvo ndini ndiri kutopengeswa ndichirivadzwa nezvinhu zvisina maturo. Chakachenjedza ndicho chakatanga. Saka muri kunzwa kuti kwanzi Bmkuru from day 1 mainini vakaenda kunoshanda kushop. Aiwa Bmkuru vakabva vatoratidza interest and mainini vakafunga kuti aiwa tingoita secret vasingatozivi kuti pane mushonga iri kuitika.
ndiko kuromba Kwasisi naBmkuru yedu vadhiri dhani ndiwo matsotsi agerani. Looks like vasikana vakafanana. Ivo vaidofunga kuti vari kutsotsa sisi sisi vari kuvatsotsa. But what I realized that all this is she stopped going to school because she was comfortable nelife isiri yavo. I've seen a lot of people muupenyu yekuti ndogara nabhodhi vangu, unogara nabhodhi wako uri mukomana, unenge uchipiwa maki uchidrive. Wotoita comfortable forgetting kuti this is not your life. This is your brother's wife or this is your sister's wife. So you also need to have your own things. As Africans also, I see kuti we are entitled people. Tineka entitlement. So kekuti ndishinjwa bodhi wangu, saka ndezvangu, kumba kwedu tine mari. Izvo baba, imimi hamuna kana $50 in your name. Maini hamuna kana $50 in your name. So I just learned kuti let's learn not to be so reluctant to gara, to relaxa, toti kumba kwasesa wangu kune mari saka ndeyangu bodo. Hazvina besides kuromba hazvina zvokunaka in life chaiko. Ngatingodzidzai kuti we need to stand for ourselves. Wobvunza kuti ininiwo in my name, what's my net worth? What's your net worth? $50 kana $10. Unozviona unenge usitorina kana chako. Regai tipinde munyaya inotevera. Last year muna July ndakatizirwa nemusikana, but musikana uyu at that time ainga asina nhumbu, asi takanyepera everyone, both her family and my family, kuti tigare tese. Musikana uyu ane 18 and inini am 27. Nemusikana uyu takatanga kudanana muna March, then akazotizira muna July. Apa ndakamuona physically ka1 chete cause tinogara kwakasiyana. So for the past month after nditizira taiwirana ndokubva aita nhumbu, then suddenly things started changing cause ndakatanga kuona ma flaws ake. So pese patainetsana munhu wekuti she always threatened me kuti I'll go back kumba kwedu and mwana wako wafoka muona zvekuti aitopeka mabags. So in fear ndabva ndamunyengera and apologized for her mistakes. Ndakazoenda kunotsvaga basa kwaMutare for a month, and before I even got a job munhu wekuti she used to send messages achinetsa kuti tumira mari, I need to buy preparation yemwana, apa nhumbu yanga ine 4 months. Achitoti ukasatumira mari ndikudzokera kumba kwedu. So one day akazoti ndakumboenda kumba kwedu cause pano pane nzara, ndikunonoka kudya every day, and the sister came and picked her up. So she kept fighting with me pafoni zvekuti ndakazodzoka kumba kuti ndigadzirise nyaya idzi. Then ndakanomutora. So there's this other time when we fought and akataura the same thing zvekudzokera kumba kwavo. But this time sisi vake vakamuti no, handichadi kukuona kusvika wazvara, don't come back here. So now manje haachatauri zvese zvekuti ndodzokera kumba nekuti hasisina kwekuenda. Zvakazoitika manje pane this girl I was dating for 5 years, and then we lost communication, and a month back she texted me. We continued from where we left off. I love this girl. I love these girls amana, and to be honest, it's been a while since I felt this alive. Ndakutofara cause the wife stresses me out every day. Vanhu wei ini hangu mukadzi uyu handichamudi zvekuti even bonde chero I don't even ask cause akutondisemesa. I'll take care of my child zvakanaka, and I even told her kuti unosiya mwana ako wodzokera, or even kuenda naye bofuti, whatever you choose, ini I'll support my child. Now handichazondoita sei cause even if ndikati handichada haana kwekuenda, ini ndikuda mwana kwete iye, I wanna move on with my life. Ndoita sei kuti munhu adzokere kumba kwavo iwa nekumba kwavo vasachamudi, inini wachona handichamudiwo, ndikutombofunga kutiza pamba pacho chaiko, ndoenda kunze hankunze. This has got nothing to do with my new girlfriend. Zvinhu zvacho zvakaoma. Sa mukoma vari kuti vakabuda nemusikana ende vaitomuda chaizvo, vaitomuda, rega ndinyatsogara zvakadai. Vaitomuda musikana, ndobva vazosangana nemusikana wavo munyowani. Vakati kana uyu handichamudi, ndakuda uyu. Saka dambudziko ripo ndekuti vanhu vekumba kwemusikana uyu havachamudi. Apa I don't know. I think people must learn to take responsibility. Handiti vakanyengerana nemusikana vachitodanana vakati hatitizirane, ndobva vatizirana. Iye zvino havachamudi musikana uyu. Musikana uyu nemba kwavo havachamudiwo. Semaonero angu handifungi kuti vakatombobvisa lovola ini. Zvino vakuda kudotiza, zvinonetsa izvi. Moziva kuti kana ukaroora musikana akadai akakutizira then akazokufira pachild birth, ndopa unobvisa mumbeteni. Ngatisatamba ine vana vevanhu. I think there are certain things that we need to be serious with. Alright, regai tipinde munyaya inotevera.
ndiri mukadzi ndine vana vangu vaviri twins, ndine 38 years, murume wangu ane 40, amai vangu vane 60, baba vangu vakashayika. Zvakaitika ndezvekudai, ndaigara nemurume wangu kuno kuHarare, amai vachigara vega kwaZvimba. Mumba medu takaberekwa tiri 5, asi pavese ndini mwana ndega ndasara, vamwe takavacherera. Kurara kwakaita vamwe vangu vaingorumwa nenyoka votofa. So ndasara ndega kudai, ndini ndakatanga kuona kuti amai vadya asi aiwanzoenda kumusha nechikafu murume wangu. Murume wangu haashande tete, basa rakatoramba, ane degree, munhu akatodzidzawo, asi basa chairo rakamunetsa kuwana dzamara asiyana nazvo. Iniwo ndine chikoro, ndiri graduate, ndine basa rangu rakanaka. Semunhu aida munhu wake, handina kurasa murume wangu. Ndini ndinotoona kuti adya, apfeka, uye vana vawanawo life yakanaka. Kubasa kwangu kuri busy, ndaizotuma murume wangu kumusha kunopa mama chikafu. Ini nemurume wangu tese tiri venzira imwe, takaroorana vematongo. Pekutanga semunhu aisafungira munhu wake, aiti akaenda, aitora vhiki chete, odzoka ainditi ndanga ndichida kusiya ndatemera muchembere huni nekugadzirawo mabasa epamusha. Ndaifara kuti murume wangu anoda amai vangu. Ndakati ndapedza kuvaka imba yatiri kugara, amai vangu vakatanga kurwara kusvika ndavatora. Ndakauya pamba ndakaona kuti amai vaisarwara asi vaida kuuya kuHarare. Asi handina kubatikana nazvo nekuti zvaitwa muplan kuti ndigovatora since vaisurikirwa vari vega kumusha. Amai vangu vakatanga kuirana nemurume wangu zvokuti vainge vakushedzera nemazita, kunyanya amai vaidana murume wangu nezita. Ndakataura navo kuti hazvina hunhu. Amai vakati ina handina basa nazvo, asi dai hanzva dzako dzisina kufa ndaingodzidanawo nemazita uyu mwana wangu. Asi amai ndakavaudza kuti matambire enyu handisi kumafarira. Asi hapana chakachinja tete, zvakatoita worse kusvika ndabvunza musikana webasa akandiudza kuti kunyange murume wangu anotodana amai vangu nezita. Musikana webasa kuti azotaura, ndaive ndamuti ukasandiudza chokwadi basa rinopera. Ndipo pakati kana muchida kuona zvinoitika nyepedzerai kubuda semaenda kubasa, munosiya mota somewhere, mozodzoka after 1 hour muzvionere. Next day ndakaita sekudaro tete, ndakabuda semazuva ose nemusikana webasa ndokunovasiya kuline rekuseri kuti asari akarinda mota. Ndakaenda panext door pangu ndokuvaudza kuti pane zvandaida kuona pamba pangu. Ndakati ndagara ndakaona mai vakamonera tauro vachipinda mubathroom, toilet yedu iri panze tete, tiri kuma newsstand. Pasina time ndakaona murume wangu achitevera mai mubath, vakageza ndokubuda vakabatana, vaiti tiri mugate ndiani angationa. Ndokupinda mumba, indakamira kwema minutes ndokuzovatevera. Dore pakitchen drive risina kuvharwa. Ndakaenda kurumu yamai ndokuona kusina munhu. Ndokuenda kubedroom kwangu ndikanzwa kuti vanhu vari busy kuita bonde asi door raive rakakiwa. Ndakabuda ndokuenda kuwindow raive rakavhurika. Ndakasvika ndikaona amai vangu vakandibereka vakarara pamusoro pemurume wangu vachiita bonde naye. Pavakandiona amai vangu havana kuregedza, vakaita sevasina kundiona vese nemurume wangu. Ndakarova window rikapwanyika. Amai vangu ndokupfeka ndokunogara mudining neshungu. Ndaida kubaya amai vangu nemurume wangu vafe havo, asi ndakabatwa nevemuraini tete. Ndakatorwa nehama dzababa vangu kuti hasha dziserere. Chinondirwadza amai variko kumba kwangu nemurume wangu. Vana tete vangu pavakaenda, amai vakati vanoda ndivaripe kuti ndakaona kushama kwavo uye vachiita bonde. Tete ndiri kurwadziwa, ndinombofunga kuti ndirimwe mushonga ndife, asi vana vangu ndivo vandinozoti vanosara sei nemhuka mbiri idzi. Murume wangu akandibloka, nawo ndiri kufambira mapepa kuti vabve havo pamba pangu vaende kunoloja. Zvakaoma panyika. Pana vamwe mai vandakaona paFacebook vachitaura zvenyadzi, ndakangoti imi pana namai ko mune chingofunga kuti vanhu vose vari sane, but ndotoona kuti pana namai vanopenga pashapo, pana namai vasina kukwana. Nemukwasha iye mukwambona yeye akutodawo amai makore avo regatoni, hanzi makore avo mama vanengani, mama vane 60, then murume ane rigatidzokere, murume ane 40, iye mukadzi ane 38. Saka gogo ava she's 20 years older than murume. Ende zvinonetsa, vanoshandisa mushonga. Vana mai vakadaro vanonetsa.
akangwara asi zveshuwaka zvinhu zvitori kwezvi. Ndakaona umwe gogo vachitaura zvinyadzi, vachitaura mapatsi nemazita avo handizotauri vanonzi mai vanenge nandini zvekunetsa nevanhu, asi ndakavaona vaposta ndatelisha zvikayo. Naivi makamboona kupi mai vakadai? Varipo vana mai vakaganga. Ndo vamwe wacho same WhatsApp group. Regai tiende kunyaya inotevera. Ndinoshandisa makondom andinopiwa pasi pemvura. Ndiri musikana nemakore 19. Ndinoita basa rekutengesa muviri natete. Tete zvakatanga ndichangopedza grade 7 ndikaenda kumusha kwaGotu kuholiday. Nzvimbo yandakaenda inonzi kusoti kupurazi raDerek. Tete vaishanda pamusha wavaichengeta. So ndakati ndapedza vakakumbira mai vangu kuti ndiuye ndizove navo ndozodzokera kana maresults abuda. Amai natete vanowirirana ende hapana chinotaura natete chavanoramba. Ndakati ndaenda imba yavaigara eve padhuze nerwizi runonzi Deure, asi vainditi usaendeko kune njuzu unozotogwa. Asi tete vakazonditora umwe musi ari manheru ndokuti ndiperekedzewo kurwizi tinoteera mvura. Ndaitya asi ndakabvuma kubuda navo, asi tete vainge vakapfeka hembe chena uye vakandipawo hembe chena. Takasvika parwizi paya, tete ndokuburitsa katsvimbo ndokurova mujinga merwizi, pakasimuka mvura ikabva yatifushira. Ndakazoona munzvimbo yandaisaziva muri mumapako, asi ndainzwa kuti kumusoro kwedu kune mvura, kureva kuti taive tiri pasi pemvura. Takasvika aisavatega maive nevasikana vakanaka, asi vari vanotengesa muviri. Vamwe vaiiswa mushonga kunhengo dzavo kuti vapise zvekuti murume kangorara naye anoburisa mari ega. Vamwe vaiiswa mazino egarwe mudumbu. Vamwe vaipiwa chuma chemuchiuno zvaenderana kuti wakarombera kuita sei. Ini ndakaindonyuswa kunjuzu yaive yakanaka ndanganzi ndichiri neropa rinopesa uye ndichiri mhandara. Ndakapiwa njuzu yechirume ikandibvisa umhandara ndokumwiswa ropa rainge rabuda pakubvisa umhandara rakasanganiswa nezvimwe zvinhu. Pandakanwa ndakabva ndaitanga kuita ushingu tete, kutanga kufarira zvinhu zvese zvaiitika. Ndapedza ndakapiwa chuma chemuchiuno. Tete vakazotambidzwa plastic raive nemakondomu. Kubuda kwatakaita handina kuzoziva, takaerekana tabuda panze ndokudzokera kumba kwaive kwatochena. Tete vakazondirongera muvarume ndikatanga kurara navo, asi vaindipa makondomu aya ndainge ndapiwa pasi pemvura. So tete vaiti ndikarara nemurume ndaipiwa mari, kana ndikapiwa 2 US ndaitora 1 US ndoisa mukondomu randinenge ndashandisa. Kana ndakuenda kumitingi yemanheru pasi pemvura kunopa Queen Mother inova njuzu, ndokubhuroka kunoita murume wandinenge ndarara naye. Ndakazosara ndodzoka tete, asi ndaive ndave nhini. Ndakatiza pamba ndokutanga kugara navo vasikana kuEpworth avo vandakasangana navo kumvura. Dzamara ndave nemari nekuti ndonyengwa nembinga, ine mbinga yacho ichingorara neni haipedzi gore inenge yapera, tenge takutopfuma tichiisa pasi pemvura. Tete ndakugara navo, asi ivo chakunetsa havacharara nevarume, vanoshandisa ini voti ndini ndakakupinza mudhiu iri ndichengeta. Tete nekuchikora kwavakaita mhiko yekusarara nevarume vakanzi vauraye munhu adyiwe pasi pemvura. Tete vakuda kuuraya amai vangu. Amai ini ndinozama kuvaonesa, asi vanoti iwe handidi kuteerere, wakatadza kunditeerera ukasaradza chihure. Tete vako vakuzama kutaura newe kuti usiye chihure, wakaramba nawo wakuda kundiparadzisa nehanzvadzi. Wakuda kundiparadza nehanzvadzi murume wangu, wakazvarwa tichiwirirana. Mama ndovaonesa sei her days are numbered, vari kutofa asi nharo dzavo ndadzitadza. Please help. Zviri nani kusara ndisina chinhu zvangu, izvi zvafumuka, asi ndina amai vangu. So nyaya iyi pandaiverenga ndangoshamisika nechinhu wani chekuti ari kuti akatanga kuzviita ari grade 7. Grade 7, 12 years munhu anenge akutovata nevarume 12. Like those kids are so young. For $1, for $2. Man. Izvo zvacho zvino zvakaoma. This is wrong, hey? This is very wrong. Tete vachona vanoinitiata mwana muzvinhu zvisina kubasa. Vedwe ini mbondiudza, ini ndofunga kwatinobva hakuna zvinhu zvenjuzu. Zviri kumbonyazofamba sei? What's happening in our country? Chii chiri kunyazoitika? Kwai njuzu dzanyanyonetsa. Isu kare taingoziva kuti njuzu dzinotora vanhu zvataiziva. Unofedza sudden kwatowanika kanenge kakauti kana kachechi kenjuzu. What exactly is happening? I don't know chichi. Kumusha kwedu ndofunga takasara hakuna zvenjuzu. So kumusha kwedu
isi kupfuya kwedu kwandinobva kugokwe andimonoza ndobva kugokwe hakuna zvenjoso izvi handizvizivi. Kuna zviriko gokwe kune varoya, handisi kuti gokwe hakuna varoya. Gokwe kune varoya vanoroya last number. Zvazvekuti unongoti makagara muklasi chamupumburu chogona kungopinda chotora wigi yangu chobuda choenda kugokwe. Gokwe kune varoya. Asi njusu idzi handisandambodziwa. Ndoziva kuti gokwe kwainzi kune njusu but we never experienced it. But all of a sudden tave nenjusu dziri kutora vanhu vachi what is happening? Saka alright vari kuti ivo vari kuda kufumura kuitira kuti mai vavo vasashaya. Veduwe tibatsireiwo tichi chiri kuitika. What can she do? Panyaya dzose dzandataura muzuva ranhasi mungotiudza kuti what can be done. Mungosiyawo macomments veduwe enda kuverengerai. I wish we had so many stories to read because today it's a Monday and I know that you guys Mom, you're actually looking forward to the stories. Regai tione kuti tingaita sei, tione kuti tichapostera imwe yanga pane imwe nyaya pane imwe nyaya ndakatumira. Alright, I'm going to read that story also. Yeah, but I think I'll read it separately. Veduwe muve nezuva rakanaka. I'm just praying that I make it on the second episode. That end.